Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita mangwanani ano uri musi wechitatu 27 August 2028. Regai tikukwazisei mangwanani ano tichida kutenda nekubatirana kwamuri kuita. Toda kutendazve zvakare Mwari vanotipa njere dzekunzwisisa kutaura kwatinenge tichiita. Patakatanga nyaya dzemasignal, vazhinji vakafungidzira kuti tiri kutamba, asi takazvitaura kuti pasignal number 3 ndipo pachatangira action. Tikati signal number 3 ine dingindira. Signal number 3 inonzi defend the national resource to protect the future. Tikataura tikati tiri varwi vane zvombo zvekutanga zvatinazvo miviri yedu, nekuda kwekuti a gun pointed to a fellow black brother is a betrayal. Takadzoka tikati muvengi ari patiri for now is our fellow brother. Ndiri kurangarira ndichitaura mashoko ekuti we have got a black son of the soil sitting on a white man's chair. Vazhinji venyu makandinzwa kuti tine mwana wevhu mutema akagara pachituru chevarungu. Ndakaenderera mberi ndikati greatest enemy of a black person is the system and the one who defend it. Ndo zvandakataura. Vazhinji venyu hamuna kugona kundibata, asi ndaona kuti masaisai abata kuvana veZimbabwe. Chinonzi revolution hachivakwe one night. Vakadzidza kuti pfura vanoti a soldier without knowledge is a potential criminal. Ndo rimwe dambudziko rataiita muZimbabwe. Asi ndaasesa 10 provinces kubva nezuro nakuswera nezuro, ndaona kuti zvatinenge tasvika patiri kufanirwa kuenda. Toda kutenda Mwari nekuti ndivo vanosika mwaka nenguva, uye zvakare vanoziva nguva yekunayisa mvura mumunda chero wemuvengi. Chinotifadza ndechekuti zvigananda zvakaudzwa uye zvinoziva kuti nguva yenyu yakwana. Isu tinotemba naMwari, ivo vanotemba naMwari nemari. Musiyano ndewekuti isu tine Mwari, ivo vane mari. Pakati paMwari nemari tichaona kuti chikuru chii. Saka tabvumirana tese senyika yeZimbabwe. I can see varume you are engaging me, vakadzi you are engaging me, kuti tanonokerwa. Ndipo chaipo pataifanirwa kusvika semhuri yeZimbabwe. Takataura isusu muchirungu tikati if we focus on fighting power we will be crushed. Ndo mashoko atakataura. Tichiti isusu power rinowana immunity from the system, nekuda kwekuti vanozotaura chirungu chakapfuura chedu chekuti overthrowing the constitutional government, vobva vati inonzi treason nechirungu. Asi matambudziko ari kuitika ndeyekuti the constitutional elected government is failing to defend the state. Ndo dambudziko karatinaro, nekuti Zimbabwe is a state. Ndinofarira Chris Mutsvangu anombotaura
koma wangu anorasika zvisingaiti, baba vangu but vanorasika zvisingaiti. Havana kundizvara but vari pazera rababa, vanorasika vachiti we have used our blood to establish the Zimbabwe state. Varida kupedza Zimbabwe yavakaestablisha neropa revamwe vana nekuda kwokuti vanoti nderavo. Asi isusu segeneration iripo, we have got an obligation. The time of generation yana VP Constantino Chiwenga, time yegeneration yana Chris Mtangwa, time yegeneration yana Robert Mugabe. The time they took the action, they were youth. Therefore, tine basa isu se youth rekudefenda nyika nekuestablisha a state ichachengetedza vana vachauya. Nyaya yainyanya kunetsa ndeyekuti mashoko apinde kumaruva. Vazhinji venyu tiri kunzwai panenge pachichema madhadha muchititaura nesu kuma inbox. Tinonzwa madhongi achikuma, tinonzwa zvemombe dzichiridza mabhera, zvotaura izvo kuti vana veZimbabwe shoko rerevolution rasvika kwese. Now I am going to announce a very important announcement. Announcement iyoyo moibata makadaro. Tinoda kugadzira 10 provincial coordinators. Ndichadzokorora. Tinoda kugadzira 10 provincial coordinators. Vamwe vacho vavapo, asi tiri kuvhurira mukana vevamwe futi kuti vange vachiuya kuti vazonzwa kuti vanobatsirana sei nevanhu kuti tigone kuenderera mberi panyaya yekucoordinata maprovinces edu. Saka 10 provincial coordinators dzedu dziripo tiri kudzigadzirira kuti dzive dzine komiti yadzinenge dzichishanda nayo. Committee iyoyo will be comprising of 10 people in all the provinces. Saka tichange tina 10 ma-provincial coordinators, but vachaita 10 ma-secretaries avachashanda nawo muma constituents, muma provinces edu. So which comes to form part of 20 members vachange vachishanda pa provincial coordination. Toda kuti mundibate zvakanaka. Saka 10 provincial coordinators tagara tinadzo dziripo, asi tiri kuda another 10 provincial secretaries vachange vachibatsirana nema provincial coordinators. Saka whoever wants to be part of the 20 ngatisanganei ku inbox totanga kuonesana. But I want to give a warning. As I always communicate, kuti don't ever take chance yekuda kutsvaga relevance yekucollecta information kuti uende kunoitengesa nekuda kwekuti matambudziko aunosangana nawo anenge asina kumira zvakanaka. I want you to understand that we have got a ventilation strategy which we are going to use to profile each and every person. Ukaoneka uri kurutivi rwusiri irwo, wogara wazviziva kuti wazviisa panjodzi. Regai ndidzokorore. Tichashanda ne10 provincial coordinators dzinenge dzine ma-secretaries 10 to have a team of 20. 20 iyoyo ine platform yayo yaichasangana. Chekutanga tinoda vanhu vanogona kuaccessa data. Chechitu toda vanhu vari kuita vane willingness to self-fund.
ndo chimwe chinhu chatoda kujekesa. So we have got 4 days to establish this committee of 20. Ndo zvimwe zvatoda kuti tizivisane. The committee of 20 ichapuwa a code. Code iyoyo ine mashandire aichaita. Ndo anenge ari ma provincial commanders and secretaries. Donzo redu ndere kuvaka nyika, and donzo redu ndere kudefenda upfumi hwenyika kuti tichengetedze upenyu hweramangwana. Ndo nyaya iripo inonzi signal number 3. Defending the national resources to protect the future. I understand the frustration yamuinayo. I understand my experiences amuinawo. But Zimbabwe inongovakwa nema Zimbabweans. We are going to do this, and we are going to do it decisively. Mwari vachitiitira zvakanaka. I have got a strong belief that we are not going to be misinterpreted. Tese takadai tiri kuziva zvatiri kuita. Moving forward, tikabva pa provincial coordination strategy ya tiri kutaura. Already the progress is on the go. Tiri kuno establisha a committee ichange ichirana, but iri under the province. Ichange ine 210 constituency coordinators. Ndange ndichinzwa vazhinji vacho vari kutotaura kuti aiwa they are on the progress pachavo, asi takavaudza zvekuita kuitira kuti security upkeep yavo inge isiri compromised. Saka we are going to have 210 constituency coordinators vachange vachitibatsira build a team which is going to run the ground to cover 210 constituencies dzatinadzo. Ivavo kana vachinge vapedza tichazovasanganisa. Ma groups ese atiri kutaura aya ari kurana parallel, but haasati asangana. Asi chatoda kutaura ndechekuti Zimbabwe will stop the exploitation iri kuitika. Youth and all the energetic people vachange vachibatsirana. Inhaka yatiri kusira vana. Our government don't understand this. Ndakambotaura kuti pane musiyano wekurwa negovernment nekudefenda ma-resources. Kudefenda ma-resources tisina zvombo zvatakabata hazvitauri kuti we are declaring war. It is our constitutional mandate to do that. But this time it is going to be different. We are not going to communicate the strategy as of now, but we are going to communicate the strategy using the secret ways we are going to do with the committees that tiri kuestablish. Nekuda kwekuti tiri kuitwa counter over the issue. Saka the more we are going to establish ma committees edu tichikava the national footprint, do speed yatinenge tinayo. Ndenge ndichiita meeting nema admins vari kurana, vamwe vacho hatinyatsi kuzivana zvedu zvakanyanya, asi muhondo ndo zvazvinoita, hamungazivane mese. Asi tange tichitaura vachitoti vanhu vari kutipa pressure yekuti manonoka. Hakuna chinhu chinonzi kunonoka.
hakuna chinhu chinonzi kunonoka. Tiri kutofamba nepesi chaiyo. Hondo yechimurenga yakatangwa the mass mobilization, voenda the mass education, vozotanga kupinda musango. Commanders vova strategically positioned kunzvimbo, vo-establisha the way yavanogona communicate nayo kuti commands avo asvike kuma-coordinators vachistrategiza the way to go. Ndosaka makanzwa vamwe vakazokuudzai kuti pa 18 years I was now a commander. This is what is needed. We need the people very patriotic. I understand kuti anything can happen to the commanders. Ndosaka mchiona kuti pakuronga kwatinoita we have got people on standby. Chero nhasi ndikanzi ndanyaradzwa achisiri kuzomira. Chatairamba ndechekushandiswa kuita political condoms ekuti tigone kuchinjira vanhu power. It's not about power, it is about the future. Nyaya iripo haisiri yechisimba, nyaya iripo ndeye future. Nekuda kwokuti upfumi hwenyika ndo hunofanirwa kutakura nhamo dzevanhu. Vanhu vorarama zviri nani nekuda kwokuti upfumi hwavo huri kushandira vanhu ivavo. Naizvozvo chatiri kuita pano, we are coordinating to make sure that we raise our voice in an action mode ichaita kuti everyone must put an ear tichi understand. Hatinei nema-state house avo, hatinei ne-power, hatinei anything, but we are here to demand that which belongs to us. Chinobelonga kwatiri chii inyika yedu, chinobelonga kwatiri chii ma-resources edu, chinobelonga kwatiri chii dignified type of living inounzwa ne-good governance. Therefore, izvi hazvinei nepolitics mukati, ndiyo movement yacho. Kana mchida ma-politicians uyai mujoine, asi kana majoina you don't dictate, because we have got one person who is dictating us, which is the Spirit of God who is telling us what to do. Izvezvi takataura nenyaya ye-unit of purpose. Pandange ndichitaura unit of purpose, vana veZimbabwe, ndanga ndichikupai our point of departure. Totenda Mwari nekuti mazosvika pataida kuti musvike, kuti muone kuti as we are massively externalized, tese tichinotsvaga mabasa, tiri kuita an energetic replacement iri kuitika ye-youth of Chinese coming to exploit and later colonize Zimbabwe. Tikati nekuda kwekuti vari kutonga kavakadzidza kuti pfura vanogona kukutaurirai kuti isusu we are signing madeals pakati pedu. Chatinotenda ndechekuti zvipatara zvedu hazvina mushonga, marodhi edu haana kugadzirwa. Chatinotenda ndechekuti tine munhu akafa kusaidhi rekuShabang, kana ndisiri kuita mistake, akawira mugomba nekuda kwekuti kune a massive environmental damage isina control. Chatinoziva ndechekuti zvipfuwo zvedu zviri kufa. Chatinoziva ndechekuti ma-chemicals ari kuiswa mvura haasi kukontroliwa. Vana vedu vasingaziva vanenge vachibva kuzvikoro vari kunwa mvura iri kuerera ine ma-chemicals. Chatiri kuziva ndechekuti makomba ari kucherwa nenzizi dzedu nemadhamu zviri kuvharwa. Izvo ndo zvatinoziva. So whatever is the agreement between the government and what is happening now, panyaya yema investments avo is not benefiting the people, because vana mai vedu havasiri kuwana zvakare mapension, kana vana baba vedu havasiri kuwana mapension. There is no change. And takataura tikati according to the Holy Spirit, it is the time for the youth to rise. Ndoda kuisa warning kuvatengesi. I don't know why my spirit is always telling me this. Warning yandoda kuisa kuvatengesi as of now. Hatisiri kurwira power. Hatisiri kutaura kuti isusu our primary focus is to forcefully remove, because the government ichabuda tichaibvisa. Asi we are not going to forcefully remove the government. Asi
tiri kurwira upfumi hwenyika. We are dealing with the problem to solve a problem. Ukaotambira mumakomitsi andataura nezvawo, uri kuisa iwe noupenyu hwako nevana vako panjodzi. Nekuda kwekuti you never know what is gonna happen. Pano tiri kuda vanhu vari kuda kushandira nyika, kucoordinata mawards, kucoordinata ma provinces, kucoordinata ma-constituencies. Saka tichaita 3 committees dzichange dzichiripota kune imwe. We are going to have one group of 20, which is going to be the commanding section of the 210 personnels vachange vachishanda muma-provinces. But vakadaro vachange vane 1972 groups of the wards dzichange dzichioperator. And vanhu ivavo, they don't need to be compromised. So we are moving forward kuno establish a group of people vacha coordinate Zimbabwe. Vanoti ivo 1970 people plus 210 plus 20. Those will be the national commander circle. So vakaita maths moticalculatera, muzive kuti your commanding circle ichange ichita comprise of 1970 plus 210 plus 20. So that is 230 plus 1.970, which is going to give us 2,290, if not mistaken. Yeah, something like that. 2,290. That will be your commanding circle. So we are busy working on that structure. Asi zvatiri kuita pano, whatever is the plan, the deadline is the 29th of December. Ndichadzokorora. The deadline will be the 29th of December. Zimbabwe ichange yasununguka. Ndichadzokorora. The deadline is the 29th of December. Zimbabwe ichange yasununguka. On the 30th and the 31st, madays ekuzorora neku-celebrate the triumphal entry into the new Zimbabwe. Vamwe vati madates enyu aya, Zimbabwe yaka exploitwa for 45 years, and we are talking of 3 months to 4 months ahead. Asi kana ndichitaura kuti 29 that is the deadline. That is a cutting off date yeku make sure kuti Zimbabwe yasununguka. Saka munhu wese be ready, because the 29th of December haafanirwi kusvika state of Zimbabwe iri zvairi. Saka zvese zvatinoda kuita sevana veZimbabwe tichazviita from 29 December coming back to the date of today. Pakati apa tinenge tasunungura nyika. Toda kunamata kuti Mwari vatipe moyo wekubatana. Sekutara kwatakaita. We are not bluffing here. We are politicians and we know what we are doing. From the date yatiri kutaura 29 kudzoka kumashure kusvika pa date of today,
Whoever wants to be part of this process must come. Politicians, security apparatus, and the general public of our masses, and also even the higher commanding structure of our security forces. You need to come and join the people. Tiri kugadzira nyika yevana veZimbabwe tichichengetedza upfumi hwenyika kuti tigone kuchengetedza ramangwana. Ndo nyaya iripo. Saka pamuri kugara pasi taurai nezvesignal number 3. Pamuri kugara pasi taurai nezvekudefenda upfumi. Pamuri kugara pasi taurai nekukosha kwekudefenda future. Izvozvo tichazviita. But my activities atichashandisa kubva nhasi kunosvika musi wa29 anenge ari matatu. Ndichazouya ndichikuudzai kuti my activities aya ndechii. Asi youth participation is of paramount importance. Youth yedu muri kuita dambudziko. Asi tichakugadzirirai an independent disciplinary committee ichange ichibata vanhu. Ndo zvachaita. Pane a disciplinary committee ichashanda inenge ine vanhu vanenge vachinzvera information nekuziva kuti vanhu uyu ndiani achiita nezvei. Ngatibatanei vana veZimbabwe nekuda kwekuti ndizvo zvakakosha. Tiri kukunzwai mese kwamuri. Takabvunza kuti muri kuteerera muri kupi, mukatitaura. Ndikaona kuti ko nyika iyi yese zvayakuziva zvainoda. Saka ndati ndikuudzei ndo mashoko andauya nawo muzuva ranhasi. Let us work together. Tataura kuti we are establishing a committee of 20 inenge iri provincial commanding circle. Ine 10 provincial coordinators dzine masecretaries adzo anenge ari 10. Tikati tiri kugadzira 210 constituents coordinators. But the constituents coordinators in a provincial circle ichashanda ne 1970. Those will be wards coordinators across the country. The work is on the go as of now. Saka ukanga uchizviziva kuti unoda kuva part of the working team. Patiri kugadzira that team of 2,290 commanders. If you feel you want to be part of commanders, taura nesu tokuudzai zvekuita. Nyika yeZimbabwe iri kusununguka tisati tasvika musi wa 10 December 2025. Nyika inenge yasununguka. Mazvita ndo information yandinayo for now. Then lastly, I want kuti vanhu muzive kuti we had a very long drive nezuro tichienda kuti tinoonawo comrade Nyoka Yamabhunu. Comrade Nyoka Yamabhunu takange tinavo nezuro. Hatina kuda kuvaremedza nenyaya dzerevolution. Tange tichibvunza utano hwavo, tanga tichibvunza kuona kuti zviri kufamba sei kwavari. He is in a high spirit but very much disturbed ne trauma yezvavari kusangana nazvo mukati nezvimwe zvese zviri kuitika. But takavasimbisa tikati ndiyo inonzi revolution yacho. A lot of security issues is around him in terms well-being yavo and everything. But Mwari wamasimba ose vacharamba vachitiitira zvakanaka. Vanongodzoka mukoti musi wa 10 September. Tinotenda kuti whatever is the outcome, God is in control over this matter. Takavaendeserawo zvavanga vachida, tikameka sure kuti all the needs dzavainadzo is met, and tikavasiya vari in high spirit. Takataura zvedu navo even though vari behind bars kudaro. Takangosvikawo tikavaona tikangovasimbisa sekutara kwedu.
toda kutenda sekutara kwatakamboita kuti vese vari kutibatsira in terms of the well-being of Comrade Nyoka Yamabhunu, kunyanya ma-partners in adverts. Thank you so much. Ndimi vanhu vari kutibatsira as of now. There's a lot of things manidzi avanawo. I think ndakambotara pano kuti Comrade Nyoka Yamabhunu avana munhu ari behind him anogona kuvabatsira. Tisu tiri kutotryawo kuti tivabatsire and tovabatsira nemwoyo waMwari. Naizvozvo tichangoramba tichivasimbisa kuti vaitirwe zvakanaka. Then handifungi kuti pane chimwe chandasiya. Ngatirambei tichibatanidza vanhu. You have got an obligation kwese kwamuri sekutara kwatakaita kuti hakuna munhu anonzi anokwira bhazi kuenda kunodhifenda nyika ari kuHarare. You work in with your immediate circle. Munzvimbo menyu imomo ndo masunungukira achaita Zimbabwe. This thing is well coordinated. Hatina mukuru ari kumashure kwedu, hatina futi. We are doing this as youth. Tukuona vazhinji vari kubvunza ko vageza vari kupi. Vageza vakapedza basa. Siyanai namudhara anozorora aite zvaari kuita. Regedzai, he is safe kwavari. Ini handitaure navageza. And handiwani macommands nenzira idzodzo, but I have got the map yekusunungura vana veZimbabwe. Saka regedzai kutiremedza nekupindura mibvunzo yatisingazive. Ngatingobatsiranai. Asi chandinotenda ndechekuti whatever chatiri kuita isusu mukaona vakanyarara, we are in the right direction. Therefore, trust our communications and obey as the people of Zimbabwe. Mwari ngavakusunungurei, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tiri kutaura tiri pano paNyoka Yamabhunu channel updates. Tinotenda ndakafara kunzwa kuti vazhinji vanotowana mukana wenguva dza8 yekunosangana vachiteerera maaudios pano nesignal nedirection vari kumapurazi nekuda kwekuti data riri kunetsa. Asi muri kuita by all means. I was challenged nezuro negroup yakandibata echitaura kuti sekutara kwatiri kuita pano tiri ku place of one of our friend patiri kwanisa kuaccessa wifi kuti tiite download maaudios nezvese zviri kuitika kuti tiregedze kusarirawo as youth. Chinzwai kuti ndekupi uzumba maramba pfungwe. Ndo one of the places that aifungidzira kuti dzichanetsa kutambira signal, but vana veZimbabwe vakuona matambudziko atiri kuparidza pano, munomaona muri mega. As I can tell you now, tikaita another 1 year tisina kusunungura nyika, moziva kuti tasara basket shell. Nyika yedu inenge yangova mamvemve, hatisisina chatichazowana and will be useless. We defended this country from the colonial rule of British. And tikatora ivhu nekuda kwekuti we are the people of Zimbabwe. Even though tine maproblem, ndakazitaura ndikati land expropriation yakaitwa ichada kuitirwa inonzi land redistribution. Ava havanetsi vanhu vedu, havanetse. We have a way of dealing with our in-house issues. Vanhu havatinetse vanhu vedu. Saka land redistribution tichaita. Asi we have got a bigger threat. Nyika yedu iri kulutwa. Mazvita.